David too. Got so much trouble and tribulation. I'll sing about the flood and Noah. I'll sing about this pilgrim journey while the Jesus. I'll sing a song with Father Adam and sing a song with Mother Eve. I'll sing a song with Brother Enoch and sing a song with David too. Got so much trouble and tribulation. I'll sing about the flood and Noah. I'll sing about this pilgrim journey while the Jesus. I'll sing a song with Father Adam and sing a song with Mother Eve. I'll sing a song with Brother Enoch and sing a song with David too. Got so much trouble and tribulation. I'll sing about the flood and Noah. I'll sing about this pilgrim journey while the Jesus. Sing a song with Father Adam and sing a song with Mother Eve. I'll sing a song with Brother Enoch and sing a song with David too. Got so much trouble and tribulation. I'll sing about the flood and Noah. I'll sing about this pilgrim journey while the Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, while it is roll. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, while it is roll. Hallelujah. I'll sing a song with Brother Enoch and sing a song with David too. Got so much trouble and tribulation. I'll sing about the flood and Noah. I'll sing about this pilgrim journey while the Jesus. Mwari vatiitire zvakanaka, but make sure don't miss the boat. Amen. And also remember, we are in the same boat. We are making our reflections on the story ya Noah. Tasiya zvidzidzo zvakawanda nemhaka yenguva indonga takabata zviviri, but nhasi senguva yekupedzisira ndoda kungokuzivisai good news kuti chikepe chiya chaNoah hachina kuita shipwreck. Amen. Go and read again. Hachina kuita shipwreck. Mvura zhinji yakanaya chikaramba chakapapamara, chikadzamara chadhilivha vachaifanira kusvitsa mukati menyika yakaoma. Ukava mufaro nhasi tiri pano nokuti hachina kubheuka. Amen. Toda kutenda Mwari. Ko inoda kungorira taakuparidza sei foni? Vaisa foni kuno, I think make sure makaisa paflight mode. Inodzimika isina password. Kana dzibvise vakomana mundokanda kure. Mwene wayo unouya. Chikepe chakasvika ichi. Amen. Chakasvika. Toda kutenda Mwari nokuti chaMwari chinosvika. 1909 istory yechimwe chikepe ichi, the Titanic. 1909 vakomana vakagara pasi vakarangarira mari yedu yawanda, todyirepi mari? Toda kumbogadzira rimwe zikepe redu. Maybe they were inspired by the great ark yaNoah. Vakati toda kumbogadziravo chedu chikepe. Hatina nguva. Vanodzidza nyaya yacho vanoti chikepe ichi chichipedza kugadzirwa chatora 3 good years chichivakwa. Chikepe 3 years, harizi door frame akai rinongokondewa kondewa, 30 minutes ratopera. 3 good years, pava nevashandi 3000 specialists paLloyd Yard vachigadzira chikepe. Vanoti material yakapinda ipapo, marivets chete, marivets 3 million marivets. Chikapera kuvakwa, chikarema 46,000 tons. Muripo here, vana vaMwari? Kwete 46 matani, aiwa, 46,000 tons. Chikalaunchewa 10 April 1912. Changa chiri muLondon panyanza, chaakufanira kutora its first maiden journey chichiinda kuNew York. Changa chakapubliciziwa zvokuti vanhu vakabva kure nepedo. Vamwe vakatengesa dzimba kwete kundokwira muchikepe, kuti vangozochiona chichisimuka chete, kungochiona chichisumuka. Vanotsanangura, zvanzi it was elegant, its deco was super. Chachine mipanda yaiaccommodata vanhu vose, vafumi first class, vepakati nevepasi. Vanhu vaichema, so unogona ku vamwe vaichema nhamo yavo, so kuti ndatengesa imba kungozouya kuzochema urombo, kuti dai ndine mari ndapinda u. Vakapinda, chikaloda chikaloda chikafu. Pachakazonyura chikepe ichi, vanoti mamuna mazai 40,000 mazai, mamune waini, macellar ewaini, mamune mafull band, kwete kungotsvaga muimbi kuti imbire, mafull band. Ndobva tatanga kuzengaira. 10 April chaakufamba. Mainjiniya akachigadzira akadeclare, akati, "Titanic shall never sink." Vakati this Titanic will never sink. Vakatozowedzera vachiti even God chero achida kuchinyudza hachinyuri, even God can't sink it. Madesigner aita masafety measure ese. Havana kutoloda malifeboats akawanda, vachiti tinozvinetserei kuisa malifeboats akawanda in an unsinkable ship? Vakapinda muchikepe, mamune shasha dzanga dzirimo muchikepe dzemari, vana John Jacob Astor, murume waiwotsa 2.2 billion. Richifamba richipinda muchikepe, richiwevha vanhu. Umwe wakangoenda kungondoona John Jacob Astor chete, kundamuona achifamba, step yake chete. Vamwe vakasara vachiovora, vachichema, mai woyo. Chainda chikafamba zvinyoronyoro, amen, chichienda, the unsinkable. 14 April, zvikepe zvava zviri mberi zvaitungamira zvichindoona kuti kunyanza kwakadini. Zvikatanga kushuta mawarnings, zvikanzi, "Titanic, route yaunayo iyi, pane iceberg riri kubudikira pamusoro pemvura. Please make efforts uri nzvenge, make efforts uri nzvenge." Pakapiwa six warnings. Mainjiniya akanga ari on board akati, "Haiwa, tinganzvenga iceberg?" This ship is what? Unsinkable. Vakaramba vachipa mawarnings. Payakazoti ichindosvika ide kundonzvenga so, ikachekwa neiceberg napadumbu. So iceberg munoziva chii? Regai tidzoke pa iceberg. Ice lolo. Ice munoiziva? 46,000 tons dze-engineering prowess, strength yesimbi. Ndotovimba dzimwe dzakatogwa kuno kuAfrica. Payakada kundotena mbijana so, chisuwevha so, ndokubva yachekwa paside so neice lolo. Cha, mvura ikatanga kupinda so, tanga kupinda so. Vakaiona, vakambopanika, vakandoripota kati mvura iri kupinda. Vakanga varimo zvikanzi, "Aiwa, ndozvatabhadharira mari. This is the joke of the voyage." Kumbosumudza adrenaline mbijana. Ichi hachinyuri ichi, vangoda kutivhundusira kuti wane madliro emari, sezvinoitwa muzerere zviya, kuti unopoita so, unokandiwa tasowa kundowa, wodzoswa so paluna pake. Kanzi vakomana vakatirongera zvinhu zvakanaka va e tombonakirwa nemvura, vachikavakava zvihove mumvura muya. Zvikanzi hakuna apa, bhendi rairova zvakanakanaka, rairova maserenedi kuchirobwa dzerudo. So after some time vakatoti, "Aish, shuwa taamudanger, mvura yaakutouya. Aish, aish, aish." Vanodzidza nyaya yacho, zvanzi vakomana vairova bhendi vakatanga kuchuna magitari avo, vachichinja kubva kujazz vakurova gospel. Manje pakatanga kurobwa "Nearer My God to Thee", zvikara zvazviri mumaengineer, they were pounding the corridor up and about in disbelief, vachiti hazviitikani, this ship will never sink. Mvura yakaramba ichikwira. Vakatora kuti vari pasi vakwira pamusoro, vachikwira pamusoro kudzamara vakundoinvada space yevari pamusoro. Vafumi kanzi, "Muri kubatei kunoko?" Vakambofunga kuti ijoke of the voyage, kuda vauya kuzoona John Jacob Astor. "Do you wanna see me?" Zvikanzi, "Hatina kuuya kuzokuona mudhara, pasi paipa, the ship is sinking." Azvina kutora 3 hours for Titanic to sink, chikanyudza 1517 vanhu pasi, including more than 600 crew namaengineer namaboiler makers. Achina kusvika, zvakaramba kuti chisvike. But I'm here by today to celebrate chimwe chikepe. Amen. Kumbira vaverengi vatatu vauye kunoko, makatobata mabhaibheri enyu. Manyai vakomana. Matthew chapter 4, Matthew chapter 8 naLuke chapter 8. Fambai muchiuya. Matthew chapter 4 verse 35, wozombomira pa, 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 pa verse 37. Chapter, Matthew chapter. Chapter 4, Matthew chapter 8 verse 23. Verse 23. Ana Marko ndoupi? It's okay. Marko chapter 4. Luke ndoupi? Luke chapter 8. Marko chapter 4 from verse 35, Luke chapter 8. Uripoka? Oh yes. Varume ava vari kunyora nyaya imwe ava, varume vari vatatu, Marko, Ruka naMatiyo, vari kunyora nyaya 1. Toda kumboona zvavari kuemphasiza. Unoziva here kuti ukaisa vanhu pamuchato vari 4, vanokupa accounts dzakasiyana zvichienderana namavonero avo? Unofarira zvokusona, haana chaanovona, unongoti haa maoutfits avasikana anga akanaka, but mabhachi avakomana amene wakasona. Unofarira zvokudya, haana zvamabhachi zvaanovona, zvanzi padliwa. Ha, padliwa. Makanika vanongovona mota, kana ndo mota yanga uya nayo nomuchati iyoyo. Hadzidi mota dzakadaro, dzinowanza kubhainda mabhiriki. Ndimwe ndakatoigadzira zuro imwe. But ukaona vose makanika, wokusona newechikafu vachikuza chikafu vose, kwakadyiwa. Ukaona makanika apedza nezvemota akuti kwakadyiwa, wakusona apedza nezvegauni akuti kwakadyiwa, wokudya achiti kwakadyiwa, shuwa kwakadyiwa. Pane account yechikepe iri pano apa, but chikepe ichi hachina kutakura John Jacob Astor. Chine muchinda wachakatakura, haasi celebrity wenyika, chakatakura a simple man. Tiripo here, vana vaMwari? Ukamutarisa dressing yake, shoko rinoti waipfeka nguvo isina mupendero. Haana kuonekwa kuzvikoro zvinohlisa. Muchinda wanga ari muchikepewo wanga ari mwana womuvezi wainzi Josefa, the guest of honor anga ari muchikepe. Zvanzi there was no beauty in him for us to love him, a simple man of Galilee. Zvikanzi, ko zvakanaka zvingabva here paNazareta? That man was there mukati mechikepe chetakuverenga. Shift your focus. Titanic yakanyura, matacho akafara, mapuruvuru akafara achipinda nokutambira nokuberekera mukapu dzegoridhe dzaidyiwa nana JJ. But murume uyu ari mugwa ramakwande, chakakondiwa kondiwa namudhara Josefa nekambani yake, makapenda enguva iyoyo, chaikwasviwa negwa. Une vhesi yake, ngaaverenge vakomana. Vhesi ya 35. Vhesi ya 35. Zvino nezuva iro ava madekwana, Ava madekwana, vakati kwaari, vakati kwaari, "Yambukire mhiri." Iwa, iwa. Vakasiya Iwa, ndoda kuti muone formula yamapindiro avakaita muchikepe yakasiyana neTitanic. Iye uyu muchinda unonzi Jesu ndiye akati kwavari, "Ye, ngatiyambukire chii?" Atanga gwendo, havazi vakomana vati, "Uyai tinde muchikepe." Watanga gwendo ndiye muchinda wa akati, "Ngatiyambukire mhiri." Chinonetsa kazhinji, ukatanga gwendo gwako woda kuzomuinvita watanga, zvinonetsa. Rega atange iye. Gore rakupera iko zvino tine maproblems avanhu vanouya kuzonamatirisa maprograms avo egore kuna Mwari. Usauya neprogramu yako kuti iblessiwe naMwari. Take God's program because it is blessed already. Amen. Vakomana vangu vakangomira vasina direction. Jesu akati, "Ngatiyambukire mhiri." Izvozvo zvoga zvatopa muridzi wegwendo gwendo gwake. "Ngatiyambukire mhiri." Famba, shamwari. Vakasiya vanhu vazhinji, vakaenda naye mugwa. Iwa. Akangodarowo mamwe magwa. Ah, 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 verenga zvakanaka mufana. Vakaenda naye akangodii? Akangodaro. Ah, kudii? Mamwe Ah. magwa. Vakaenda naye akangodii? Akangodaro. Akangodaro kudii? Alright. Vakomana vetheology, nandichahwisisa apa. Inonetsa kuti vakangotora Jesu akangodaro. Zvikanzi wakangotogwa akangodaro. Kwandakangova mari, vakangonditora ndakangodai. Unenge uchida kuti wasvika pamariro ka, vanhu vose vakachena, vakachena, iwona magambutsu nekabudura, kuti ugamuchirwe unoti, "Vakomana, ndakangohwa shoko ende vakangonditora ndakangodai, handawana nguva yekugadzirira." Jesu vakangomutora akadaro, which means vakomana vaimutora vanga vasina kugutsikana naye. Vakanai Jesu zvatoendavo kuvagirasa zvino. Ah, madiwo kupenderavo zvinoitawo here tiyambuke kudiaspora kondebvu? Madii kukama? Kanzi vakamutora akangodaro. Unoziva kutora Jesu akadaro ka, zvotoda faith. Amen. Taking him at his word, taking him at his what? Tiri kugara mukati menyika ine cacophony of voices vanomoka the simplicity of principles of faith. Take the word of Jesus as it is. Mutore sezvaari. Angoti, "Aiwa, Don't be unequally yoked. Mutore zvakangodaro. Zvokuzoti but you see ka, it's like iko zvino pane umwe unoti aa, take him at his word. Akangodaro so. Tikangozi 10% inodikamwa, but zvinonetsa ndikabvisa 10% kufizi yomwana. Mwari unoda kuti mwana adzidze, wakatondipa. Aiwazve, take him akangodaro, akangodaro so. Sabata rinotanga Friday, zvakangodaro so. Amen? As it is, akangodaro so. Chii chakazoitika vava parodhi, shamwari? Mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka. Ndoda kuti muone magnitude yeproblem. Dutu, dutu rakaita senhai? Dutu guru remhepo Dutu rakamuka. guru remhepo rakamuka. Mafungu akarova mugwa. Mafungu, Rakanga mvura. rakazara. Mvura ikarova, kwete pagwa, pa mu muva mumi ri ma chizvi, kwete pa. Alright. Mafungu akarova mu Mugwa. Zvokuti vakanga vakagara mugwa so, vaiona mafungu achivuya kuzorova mu Amen. Vachiona kepesi yemvura mukagwa kamapuranga, iye akangovata akangodaro. Pakavovorwa, pakachemewa, motiurayirei muno? Uyu ndiani wataura? NdiMatiyo? Uyu ndiMako. Tiwewo Matiyo kuti mvura yawakaivona sei, Matiyo? Verse 23. Iyo, ehe. Wakati apinda mugwa, Oh yes. vadzidzi vake vakamutevera. Oh yes, vakamutevera. Inzwai, akatanga kupinda ndiani nhai? Ivo ndokudii nhai? Ndo zvakabatsira kuti chikepe ichi chisanyura. Muchaona zviri mberi. Hazi Peter wakatanga kuenda, wakatanga kuenda ndiJesu. Tanoita navanhu vanopinda muzvikepe zvinotungamirwa navanhu. If I'm confusing you as your pastor, as your chaplain, siyana neni, bvunza Jesu kuti vanoti chii. Follow Jesus. Vakapinda, iye atanga chiwa. Ipapo dutu guru remhepo rikamuka mugungwa. Iwa. Nokudaro igwa rikafukidzwa namafungu. Asi iye akanga avete. Uyu unoti rakakavhiwa, haana kuti akarova mukati, zvokuti pawaivona gwa wanga usingavoni igwa, waivona mvura. Zvaitoda chiprofita kuti ah, as I look in the rooms of the spirit, inside that water there's a boat. Vaichema, vaivovora vari mumvura. Ndo zvinotaurwa voyo. Koruka unoti chii? Luka chapter 8, verse ya 26. Ehe, tanga 23. Verse ya 23. Ehe. Zvino vakati vachienda, Oh yes. iye akavata. Guru remhepo rikauya pagungwa. Oh yes. Vakatanga kuzviwirwa nemvura. Vakatanga kuzarirwa. Vakatanga kuzarirwa nemvura. Oh yes. Vakava munjodzi huru. Vakavuya kwaari. Oh yes. Vakamutsa. Vakamutsa vachiti, "Tenzi, Tenzi, Tenzi, tofa!" Tofa! Uyu waifanira kuvapo. Uyo ari kuti aiwa, ini ndakavona mvura yakaita seiri mukapu yetii, mvura yakazara mugwa sokuti igwa ikapu yetii. Vakava munjodzi zhinji. Tikangogumira ipapa, obvious, tichishandisa sainzi dzedu dzeArchimedes principle yedensity nechi, tikabvisa gwanje pachinhu chakapapamara, mvura ikapinda chinonyura. Tato zvatopera izvi. Tikavhara mabhaibheri edu ipapapa, zvatopera, kwakafiwa. Totodeclare mariro, totobvunza mai vana vadzidzi vangani, 12 naJesu. Muchinjikwa waramba, zvokurohwa zviya zvaramba, zvomudumbu rehove zviya mazuva 3 zvaramba, zvakonera apa. But I don't want to stop there. It's not over until it's over. Read on, my brother. Vakanyura here? Verse ya 23. Verse ya 23. Zvino vakati Vakati vachienda, Oh yes. iye akavata. Oh yes. Dutu guru remhepo rikauya pagungwa. Famba. Vakatanga kuzarirwa nemvura. Ndizvozvo. Vakava mujodzi. Famba. Vakauya kwaari. Yes. Vakamutsa Vachiti. Tenzi. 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 Tofa. Tofa. Ipapo akamuka. Akamuka. Akarayira mhepo Akarayira mhepo akati. Zvikaguma. Oh yes. Kukadzikama. Hatidi ipapo. Famba pazasi. Kudzikama, zvogona kudzikama ka, but wongozokora vachitenderera. Chii chakaitika? Verse 25. Verse 25. Zvino akati kwavari, Oh yes. kutenda kwenyu kuripiko? Famba. Vakatya nokushamiswa. Yes. Vakataurirana vachiti, Yes. ndianiko uyu Ehe. zvaanoraira Koma musingamuzivi here? zvichimuteerera? Oh yes, famba. Verse 26. Yes. Zvino vakasvika kunyika yavaGesara. Vakasvika. Ndopandinoda. Vakasvika. Mako uripi? Alright. Famba. Verse Ehe. Vakasvika mhiri kwegungwa. Oh yes. Kunyika yavaGerasa. Zvino vakati achibuda mu Vakasvika pai? mhiri kwegungwa. Ipika pamusoro, chii chakaitika? Unovatire muponesi. Ndopika pavhesi. Pika pamusoro mukomana ngwara. Akamuka. Pa 37. Alright, vhesi ya 37. Ehe. Zvino dutu guru remhepo. Famba. Akamuka. Ehe. Akafunga akarova mugwa. Yes. Akanga roda kuzara. Yes. Asi iye wakanga ari mumashure megwa. Ehe. Avete pamutsako. Ah. Vakamutsa vakati kwaari, Yes. Mudzidzisi, Mudzidzisi. hamuna hanya nesu, Iwa here? iwa kutuka Mwari. Muka. Mwari wakanaka, dai ndandiri ndiatosaka manditukirei. Ini ndaakubuda kufamba pamusoro pemvura ndinogona. Gada, gada, gada. Ndovakuudza girama kuti kusvika mataura zvakanaka ndopandinodzoka. Munotitukirei? Jesu unoti hatikupi mhosva, amen. Now there's no longer condemnation. Amen. Amen. Unto those who are in Christ Jesus. Chavakagona kuisa Kristu mugwa ravo, who doesn't condemn them when they cry. Amen. Ndobva vaita semunhu waMwari. Vhesi ya 39. Ehe. Akamuka akarayira mhepo. Oh, yes. Akati kugungwa, nyarara udzikame. Oh, yes. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Ndobva vadii? Vhesi ya 40. Ehe. Zvino akati kwavari, Ehe. munofiraiko kudaro? Yes. Hamuna kutenda here? Oh yes. 5 verse 1. 5 verse 1. Ehe. Vakasvika. Sorry. Vakasvika mhiri kwegungwa Ah. kunyika yavaGerasa. Amen. Paakanyaradza ndofunga wakavatazve. Ndokubva vasvika. Ndiani uyu? Ndiruka here? Matiyo chimbotipedzerawo. Famba. Wakati asvika mhiri Pa 24. verse 24. Oh yes. Ipapo dutu guru remhepo rikamuka Oh yes. mugungwa, nokudaro igwa rikafukidzwa namafungu. Oh yes. Asi iye wakanga avete. Ehe. Zvino vadzidzi vake vakauya vakamumutsa vakati, Ehe. Ishe, tiponesei, tofa. Oh yes. Akati kwavari, munotyireiko imi wokutenda kushoma? Kwete tonyura. Vose havati tonyura. Vanga vatoona seri kwokunyura. Tofa. Zvikanzi china muponesi. Zvino akamuka akarayira mitutu negungwa. Oh yes. Kudzikama kukuru kukavapo. Peace be still. Vanhu vakashamisa vakati, Oh yes. uyu munhu kunyi zvaanoteerwa nemitutu negungwa. Oh yes. Verse 28. Verse 28. Wakati asvika mhiri kunyika yeGadara, Ndopandinoda. Wakati asvika mhiri. Wakasvika. Youth, it's about time. Tinosvika. But let me give you the formula. Chikepe chako, I don't want to underestimate jeopardy yachiriso. Vakomana vareva, umwe akati chachofukidzwa, umwe akati chakakavhiwa nemvura, umwe akati mvura yakazara. But make sure in your situation, Jesus is in your boat. Jesus is in your boat. And kana Jesu ari muchikepe, don't focus on the crisis, focus on Christ. Iye anodzikamisa mafungu egungwa. Tinosvika. Youth, it's about time. It's about time. Tinosvika. Somebody ari kutya iko zvino. Saka zvichaita sei? Saka zvichaita sei? Dambudziko rako ka idambudziko. Ukatondiudza ndogona kutokuonesa pamwe paunga usingavoni, kwete pakareruka panotowedzera kuriomesa. Hausi kundinzwa. Ndoda kuti utore dambudziko rako uri multiply by 7. Robva rakura so. Usati wafenda ndokukandira solution. Ndiri nherera. Ndadzingwa basa. Ndoda kusungiswa ndakaba mari. Pane unogara muchikepe. Amen. Amen. Ndosaka vaimbi vechorus vachiti with Jesus in the vessel. Smile at the storm. Ichi chichina kugadzigwa nainjiniya chakasvika. Titanic yakanyura. Amen. Toda kuti tibvise pfungwa dzedu pazvinhu zvatinoona sekuti zvinobatsira. You are sophisticated. You are educated. But nhamo haizivi chikoro. Nhamo inoda Jesu. Nhamo inoda Jesu. Luggage yaunayo muchikepe chako haikubatsiri pazuva renjodzi. Foni yekutsvaira haikubatsiri pazuva renjodzi. Mota yamapundu maziso haikubatsiri pazuva renjodzi. Network yeshamwari haikubatsiri pazuva renjodzi. Hama dziri paTwitter neInstagram napabhuku remeso hadzikubatsiri pazuva renjodzi. Ndati malebhos eshangu namabhachi, micheka, a lump of nothing hazvikubatsiri pazuva renjodzi. But there is one guest who when invited haarambi kuvuya, wakatomira akazvinanika pamuchinjikwa achiti whosoever shall call upon the name of Jesus shall be saved. Jesu uyoyu akagara muchikepe. You can smile at the storm. Courtship yako haini zvimwe zvose, inoda Jesu muchikepe. Mwari akuitire zvakanaka. Ndakuda kulodha chikepe iko zvino. Usamutsvagira pakanaka pokugara. Unongoda mutsago wokuvata. Arimo here Jesu muchikepe? Nyaya yaizvo yekuda kufungidzira ka. Unoziva ukasaziva zvakanaka kuti kwandinoenda kunodikanwa tai here kana kuti haidikanwi. Wakangwara unoitora woisa muhomwe, zvandinoita. Zvikanzi inodikamwa ndosunga. Zvikanzi haidikamwi ndongoitarira iri muhomwe. Usara zvokufungidzira kuti uchina here Jesu kana ndichina, but kana ndinaye chero ndisina kuda ndingozoona ndasvika. Pane nhamo dzoupenyu dzinoda iye. Amen. Pane nhamo dzoupenyu dzinoda iye. Hazvinetsi kuramba uchiconfirma acceptance yake. Toda kuti namate iko zvino. Vanoti Jesu ka, garai mukati mechikepe choupenyu hwangu. Garai mukati mechikepe choupenyu hwangu. Kana murimo, chero chikarohwa namafungu achinyure. Titanic yakasinga to make a statement yokuti zvavanhu zvinonyura. No matter how pompous you are, no matter with the glare and whatever, uchiremera mastreets, unonyura. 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 But tine umwe tinosvika kunyika yavagerasa naye. Simple boat, simple Jesus. But his voice is authority. Peace, be still. Vakavhunduka vakati konei mhepo isina nzeve ichinzwa kutaura kwake. Pane nguva yauchada kuti ataure, but haumutsi asimo. Unomutsa arimo. Unomutsa arimo. Vangani vari kuti Jesu pindai mukati mechikepe choupenyu hwangu. Taridzai nokusimuka. Sandadana boka repiri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vari kuropafadzei. Ndakudana boka repiri. Rakataurirana naye pakati pevhiki. Paidamwa marusando wakawanda macalls. Nezuro tikadana imwe call. Ivanoda kubhabhatidzwa. Vari kuti Kristu na handidi part time attendance from you. Ndoda kuva mwana wenyu tigare tose. Amen. Zviriko zvokunguva naye passively mugwa, but vari kuti ndoda kutaura nemi, ndoda kutaura nemi. I want an active relationship nemi baba. Ndanga ndakadzokera kumasure, asi nhasi mvura yakwanai, ndoda kubhabhatidzwa, Mwari achindiitira zvakanaka. Decision idzodzo zhinji dzacho ndinoimba dzitwi nhasi, because makatozvitaridza pakati pevhiki pataidana marukoko muchiuya kuno. Vakadaro denga ramirira kuchingamidzai mumufaro waro. Fambai muchiuya, vaimbi vachiimba chorus yedu yatakajaira, "With Jesus in the vessel we can smile at the storm." Nokumbira vari kuuya, musauya muchichema mani, muri kugamuchira the guest of honor, the life changer, achachinja mukati muupenyu hwenyu. Oh yes, vanda kubhabhatidzwa vese, fambai muchiuya kuno, tipinde parusando gokukupinzai. Gadzirirai parusando gorubhabhatidzo. God bless you. God bless you. With Jesus in the vessel, famba muchiuya vanangu. Mwari haana kutipromisa kuti hatizowani mastorms. Mastorm tichasangana nawo, but we are assured of his presence. We are assured of his presence. Oh yes, tiri kuenda kumusha. Sailing, sailing, sailing with Jesus in Famba muchiuya, ari kubhabhatidzwa vese, Mwari akuitire zvakanaka. Like Pastor Chiso vaiti, hondo huru yaMwari. Fambai muchiuya, fambai muchiuya vatsva, fambai muchiuya vanangu. Mwari vakuitire zvakanaka. Chikepe chako chichine rwendo, uchiri mudoko iwe. Ndingaunderstanda vadhara vakaramba Jesu muchikepe, kuda vari kuti taakutosvika. Iwe ya 18, ya 17, hondo dzoupenyu dzichipo. Kana Mwari vachikupa upenyu, haungafambi kundopinda pa18, ugodarika pa23, ugosvika pa40 usina Jesu muchikepe. Aiwa, ndaramba. Mafungu ari kuvhuvhuta, vakomana, rovai. Mafungu ari kuvhuvhuta, hazviiti. Hondo dzoupenyu hazviiti ugopinda pahigh school, ugoenda payunivhesiti. Hazvina kumira zvakanaka muchikepe changu. Mune hondo dzimwe dzinototiretana rufu mukati mechikepe choupenyu hwangu. Ndiri kuti hatinoparadzi musasa usina kuuya kuno utange patsva naMwari, ubhabhatidzwe. Jesu ane right yokugara mukati mechikepe chako. Aripo here umwe ari kuti, "Pastor, I can't row my boat anymore. Zvakaremera chikepe changu zvikuru. Ndati tambira Jesu apinde mukati mechikepe"? Famba uchiuya, famba uchiuya, tinamataura pano. Famba uchiuya, mvura yadirwa, tambira kupinza mudumbu remvura and make a confession yokuti, "Jesu, ivai Mwari woupenyu hwangu." Hapo here umwe? Hapo here umwe? Famba uchiuya tinamate, famba uchiuya tinamate, famba uchiuya tinamate. God bless you. God bless you. Thank you, Jesus. God bless you. Hapana here umwe? Famba uchiuya. Haurari inda uchida kuramba uchirarama nemafungu, totesa mutsago nemisodzi. Saka unotofunga uzvisungirira kutuka zuva ravakazvarwa. With Jesus in the vessel, it's a new day. God bless you. Famba uchiuya mwanangu, vari kuuya, famba muchiuya. Mvura yagadzirwa, titange patsva namuponesi wedu. Famba muchiuya. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Famba muchiuya vanangu. God bless you. God bless you. Handidi kuti usiye solution yeupenyu hwako pano. Zvose wazama. one solution. A man of the moment, the Rock of Ages, our Savior, our Redeemer, our Messiah, ruponeso rwedu ruri muna muponesi wedu. Ariko anoti ndoda kupindawo mukati mechikepe chako, ndichinje direction. Ende kana Jesu akasvika mukati mechikepe chako, tinosvika. You are not sure about your destination. Tinosvika naJesu. The destinations of your dreams, we are assured. Zvaunorangarira kuita zvinoita naJesu. Wakasvika kunyika yevaGerasa, mafungu akaputira chikepe. Ndati madreams ako kana pasina Jesu, kugadzira ketani dzefu hakuna kwatinoita. Pane murume anoumba madreams ako, but the greatest dream ndeyekusvika kuKenani. It's about time. Anouya, anouya. Make a date with Jesus. Handidi kuvhara panapa mvura ichipinda usati wagamuchira Jesu, usati wazvimisira even to be baptized. Come over to Jesus. Joina vari kuuya, upire pano, ubhabhatidzwe, uise Jesu pamutsago weupenyu hwako. Mwari vakuitire zvakanaka. I'm seeing somebody ari mukati memupata wekusarudza. Mwari ngavakubatsire to make a decision for life. Famba uchiuya, famba uchiuya, tinamata. Famba uchiuya, tinamata. Famba uchiuya, tinamata. Apo here umwe? As the last drops are dripping in the baptismal pool, may the comforting dew of the Spirit soften the terrain of your heart and let the seed of hope be buried. Itumbuke mukati marugare, ude upenyu, ufare in a new day. Weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. Tinosvika naJesu. Apo here umwe? Apo here umwe? Apo here umwe? Apo here umwe anda kuzvimisira? Mwoyo wangu wadenwa, ndaneta kufamba mukati mechikepe bombarded by challenges. Ndoda Jesu apinde mukati. We've tried beer, you've tried drug and substance abuse, but zvatadza. God bless you, mwanangu. Zvatadza kunyaradza, zvatadza kunyaradza hondo dziri mukati mendangariro dzako. I'm giving you a tried and tested solution. Pana Jesu unonyaradza mafungo. Famba uchiuya, famba uchiuya, ubhabhatidzwa, tange upenyu naye. Wandered far away from God. Upenyu hwawairamba nehwemuhedheni, unotozviziva. Tikaenda nawe kumaraini, hatozivi kuti uri wechechi. Unoda kudzoka patsva kuzofamba naKristu. Famba uchiuya, famba uchiuya. Sing for the last time. Sandaenda over kuna Pastor Betera. Famba uchiuya, famba uchiuya. Give me a signal about our water. Is it okay? Is it okay? God bless you. Famba uchiuya, famba uchiuya. Tsitsi dzake. Famba uchiuya, tinamata. Mvura yedu yadiwa komana. It's okay. I'm handing over to Pastor Betera. Toda kuti tinamate. Panga pari kutaura pastor, pane pfungwa yapedzisira kuverengwa yenge ichinzi vakasvika kunyika yevaGerasa. Hamusvike, vanangu, mukaita nharo. Ruponeso rwaiswa pachena kudai, hausvike. Ndochitori chokwadi, hausvike, hakusi kutyisidzira moso. Kana tiri kutaura kusvika pasecond coming of Christ uchiponeswa, hausvike, mwanangu. Try hako uchiti manje ndakatoita kare, ndakakomita. You can be prepared kuita journey usina Kristu, it's fine, asi hausvike, hausvike, hamusvike, vanangu. You will not arrive. Ndo zvanga zviri kuedza kutsanangurwa neshoko raMwari kuti tisvike kwamuri kuda kusvika kwakasiyana. Takatosiyana pano, saka taitaura nemi nyaya. All those godly things which you desire in your life unofana kusvika. Hamusvike mukasindimara kuna Mwari anofana kutungamira. Ndakunamata, but still you can come up front. Unoona kufamba wouya, Mwari anokuitira zvakanaka. Ngativharei maziso, taakunamata. Baba vedu, maita henyu pamunotaura shoko renyu. Muri kuzvitendera pamusangano uno kuti tikunzwei. Tanzwa matauriro amaita masikati ano, matauriro ekuratidza kuti munotida uye munoda kuti tiponeswe. Panga pari kurova mafungu kusvika taane 20 years, 27 years, 31, tatakazara nemaaccusation ekuti hamuna here hanya, tofa. Oh yes. But hamuticondemne papfungwa yatanga tiinayo pamusoro penyu. Munoziva kuti makatiita nevhu, saka muine hanya nesu. Madzoka masikati ano kuti mufambe nesu muchikepe ichi tisvike. Komborerai vana venyu vauya kuno kumberi. Pavari kurevesawo nehana dzavo, vaitirei zvakanaka pavachapinda mumvura. Muvakomborera upenyu hwemangwana. Tese patasimuka netsoka dzedu, tokumbirawo simba renyu. Matambudziko atinosangana nawo akawanda, Mwari, muchikepe ichi. Pakati pedu pane vabereki, shoko irori iri tatorinzwawo. Tibatsirei muhondo dzemukati memhuri. Chikomborerai ceremony yedu yebaptism. Pane vanhu apa, Mwari, vane matatu, vane nyora. Pane vanhu vanga vapinda mutsika dzinosemesa, pane vanga vachirarama zvinokusvotesai. Pavanobuda mumvura, ngavabude vaazvisikwa zvitsva. Pane vanga vachinetswa nehope usiku hwega hwega, harare mazwa anomudedza mukati menzeve. Pavanobuda mumvura, vasunungurei, havi dzose dzipere nekuda kwekunaka kwenyu. Tokutendai nevafundisi vari pano, tokutendai nevatungamiri vechechi, tokutendai nevaparidzi, tokutendai nemurandarume wenyu ataura shoko iri. Chirambai muri pakati pedu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Pamusoroi.